Ndakusira nguva vana vedu vatiikuta asi timbovanga muchira Mwari anodetsera mavibration takatarisa kwavariko mavibration toti navo magamuchirwa mumwe kwamadzinga. Amen. Nokuti mabhiji vanogona kungotorwa nevechechi pamwe chete navo. Kuda kusiyira mumwe kwamadzinga iventu kuti chii chaitika chizvizvi kuitika Mwari anotidetsera. Haleluya. Vana amfuri muchiri kuziva mufundisi handiti vana vedu kutotadza kuya kukerere kukokuikana bati ndevenyu sekutaurwa kwaitwa shoko kuti tofanira kuvatera kusiku vhure branch kuzvinzwa nagodfrey toya pamapapa kuroora wekuchechi kutoya kuzoita zvataita mai Madzinga varipo. Amen. Haleluya. Kana pakaitika mafunction echechi tichapota tichienda inini namai Malili ndodira Petro toya tichikutorai nguva yaye. Madzinga mwana mai Madzinga. Amen. Amen. Madzinga. Yesu stauyo pana. Inombea ngeri chechi chikura. Chikura tira pana. Chikura bea ngeri chechi. Chaiburikira wazoburikira wakasira. Evasira wawakadzimba mazwa. Kana utoye pana tenda kunonga pamutorasika ndozingira nechi zinoita chibaba. Inaende chechi ndama vakuranga wanda zvakama yangu ashayo vakachemwa nechechi ino saka isi tauyawo vana vaMadzinga vamai Madzinga
pachechi yedu hatingaiti cheta naye pachechi yedu tangoyo nezvatauyo nazvo izvi kurangariro sangano renyu munguva yecovid mukuziziya zvinongoitika sori zveta ndopfeka masa kuziva chikotaurawo chimunhu mapirisi saka tangoyone zvatauya nazvo tabva kumadzinga family kudoko chechi yedu yakakunda atoziva. I still remember mabenji maimfundisi avo statement chokwadi akatengwa namani akati akaendesa kuwari mpaka akuwari mpaka achikushanda kwavunza uikoi panopane tonesera mani kuziva kuti tapulani project kuchechi mukunzi rekugara tigara pasi panapa. I like the church nezvayaita so far. Vamwe rakanaka. Mai Madzinga vaipa vaisingida chechi. Kwazozviseka nekuzvishura nokusaisa sekusandira nechechi. Asi arikuza matauro avarura venyu vana venyu chakufonera nedheti nenguva mama vachisvika namufundisi namai manika aiwa ndizvozvo aiwa plazi haya hatina mashoketi akawanda ekutaura kuzi apa takuita free at home yapanda kupaka panzava nakunzwa mwoyo wangu kuti apamanaka uchitamba panapa panapa waibva wagona kutamba aiwa pane songa yachati mudiimbire iyoyo aiwa ayotamba kana uyu wangu achatamba anomuona anotoniziya anika saka hatitazviri mashoko akawanda zvinhu maifundisi paneimwe songo kukangama zvavo tikazoenda pamwe pane muchato chechi iri pakona papa regedzai tisire mufundisi vanyengetere nezvipo zvauya panzvimbo ino tisimukotose
iyemi Jehovah Jireh, you are the provider. Oh yes. Mwari munorangarira vanhu venyu, Mwari munoropafadza, Mwari munosimudzira vanhu venyu, munovabvisa kubva pane chimwe chinhano muchivaisa pane chimwe chinhano. Baba wedu makatendeka, tiri kunamata nemhuri yekwamai Madzinga, mhuri yekwamadzinga Mwari. Tinovanyengeterera Baba wedu makatendeka nokuda kwezvipo Baba zvavabvisa kuimba yenyu Mwari. Tinonamata Baba wamasimba ose kuti ngavaropafadzwe Baba. Imi Mwari mugodzosera patapudzwa zvakapetwa Baba. Tinonamata Baba wedu makatendeka, muvarangarirei Baba pavanofamba. Tinonamatira divine protection yenyu Mwari. Pavanofamba Baba tinonamatira kuchengetedzwa nemi Mwari. Kuti imi Mwari muvafudze nekuti muri mufudzi wakanaka. Tinokutendai Baba wedu makatendeka. Patapudzwa Baba wedu muzita raJesu. Ngapawedzerwe, ngapawedzerwe, ngapawedzerwe. Ngapawedzerwe Baba, wedzerai muzita raJesu. Tinokutendai Baba. Mazvita Baba wedu makatendeka. Tinonamata Baba naJoffrey, tinonamata Baba nemhuri yose. Mwari wekudenga tinovanyengeterera. Kunyangwe vari overseas, Mwari tinovanyengeterera Baba wedu makatendeka. Kuti muvarangarire Baba. Muvarangarire Jehovah. Humphrey Baba wedu, muitireiwo zvakanaka. Tinokutendai, tinokuvongai. Iyemi Mwari munoropafadza, Mwari munokomborera, Mwari munorangarira vanhu venyu, Mwari muzere netsitsi nengoni, Mwari wenyasha. Tinoramba tichikudanai Mwari. Tinoramba tichidana nyasha dzenyu Mwari pamusoro pemhuri iyi Mwari. Varangarireiwo Jehovah. Tinokutendai, tinokuvongai. Mazvita Baba wedu makatendeka. Tanamata nekudzorera mbiri pamuri. Muzita renyu Baba, Mwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Amen. Madzinga vakanga vari mupi? Even Holy Communion yatiri kushandisa muSafe Friday ndivo vakatenga. Ndizvo kuna vanoziva nyaya iyoyo isimudzai maoko. Ndivo vakatenga Holy Communion. Ndivo vakatenga mabhenji. Chakanga chiri chikwata, chakanga chisingaite makuhwa. Chaiti mai Malili, mai Murehwa, mai Madzinga, mai Magodi. Vaiwirana kubatirana, chinokwanda kwani vasingandina kupovera, imisalinda wavo kunzwa makuhwa kubva kune vana. Makuhwa avo akanga aribatirana mubasa rama. Mabhenji ese arikuva remupakaya, yotimu yakatenga. Ipiwa nhoroondo muupenyu hwako, kwete kuita nhoroondo yemakuhwa. Kuita nhoroondo yekuyeya. Amen. Nhasi tine nhoroondo zuva ranhasi nemhuri yekwaMadzinga. Vakatsika rakatsika pamberi. Deve vavo vakanga vachipa vari vemakuhwa vaizviita. Asi vatsika rasika pai. Ropafadzika vana vangu. Mwari wenyasha vakuitire zvakanaka. Tisikanyanyopedza nguva, regedzai tidedzere mazita evachawani. Bishop Shambari akamirira Bishop Shambari, uyai mutore zvinoita muchivatambidza zvichikudoku. Vari kutora mavhidhiyo ndokutorera, uyai kokutanga munguva kamuchita. Anodzoka kutora zvimwe. Mufundisi Gadza yani kudzi uya utore zvinhu zvamufundisi Gadza. Vana maita museka. All right. All right. Katati my authority. Izvi zvirapi? Vachiterwa namuvhangeri mushonga. Etu yautore. Ona levu vakamirira mama. Ndiona levu ravo vakamirira mama. Chitenda kuti zvibude modiyo. Ndikonesi chikunza. YouTube yakamusa kweli. Mubatsirane kutakura. Muvhangeri mazivisa. Muvhangeri mazivisa.
Sorry, samani. Izvi zvinoenda unani. Next kubva pana maichipunza muvhangeri. Kubva pana muvhangeri. kuri kuya chipunza Wawi. aripo padhuze. Tinenge tichiomberoka maoko asikaje. Muvhangeri mazivisa severai. Muvhangeri mazivisa leya. Tarisai kune foto, mafoto. Munofanira Demamirira. Gogodanga vachiteera. Batai zvinhu. Makatarisa kumafoto. Maichikwata vachiuya. Mai Malini vachigadzirira. Maichikwata vari kuuya. Yai mai kumubatsira kutakura izvi. Mai Malini. Mai Murinda vachigadzirira. Yai mutakurezi wakomana atazi kubuda muningi. Vanotakura komana chona. Ndanzwisisa sokori ndorwekaiwa namena ndakugara nemi kanjiro Maimurino shamwari dziyaida basa raMwari. Mai Malini dzokerai panzvimbo mazuva ano akutamira pabasa. Mai Elfas vachigadzirira. Fambai mama. Mai Dzaeka vachiuya zvakare. Maoko kuna Jesu, Mai Dzaeka. Vako vanouya nazvo. Mai Dzaeka vapo. Tinoda kutenda Mwari nebasa guru raitwa nemhuri yekwaMadzinga. Amen church. Amen church. Hazvingapfuureka munhu kutaura vasina kutaura. Zvikapfuurika zvakadaro hapana chaitika. Uyawubata ipinde pangamu Ajita henyu regai nditi pamusoroi ya Jesu pamusoroi muri kwaMadzinga ndakamirirawo church ndipano pakutendawo zvakanaka zvaitwa nevana vedu. Inini zvandiita zvakanaka ndoda kuti ndidzokere pamazwi akamutaura nomudzidzisi 2 weeks ago pandakashumira pano kuti mubereki paunenge uchirarama muupenyu zvaunoda kuti zviitire mwana wako ndozvisara zvichiitika. Makamuzva mutaita zviwa
pandakataura pamusoro paMufundisi Mugauri vakati zvamukuita izvi zvinhu zvaida kuti baba venyu vanga vachiita zvinoti kuti vakomana vangu vanin'ina vangu izvozvi zvamaita izvozvo ndo zvaida kuti mai venyu vange vachiita maita zvinhu zvakanaka Mwari vakubika kuropafadzei kubva kwamaita ikoko kusamirirei papa inini shumiro yangu nerimwe ramazuva dai munogona zvakare kuuya tidedzeke neZBC chibuda nenyu ZBC chaimo tiona kereke yakadai so izvozvizvi hatisi kuperera pano ninyange izvi tine musha watinawo ini weidawo kwako tiendese ikoko zvakare unoda kurangarirwa nemi unoda kurangarirwa nesu tine kereke yedu tine nzvimbo dzakawanda idzodzodzi kuri chembere dziriko dzimwe dzakwegura vamwe vasisina vanovaritira vanhu ivavo vanoda kuda chitwe nesu takabva zvatakambetawo tikambudzawo mabhachi tikambobvisawo zvikabudura zvikaenda handiti but vana vedu kana mavakaita izvozvizvi tinoda kumurangariro zvakare tichizvienisawo zvakare maita zvinhu zvakanaka ndida kusimbisawo ninga nemazwi akataura namai kuti kune vaya vasina kuwana musabve vana Mwari zvisakubvisei vanani vana Mwari ngatishingairei nhoroondo kuti angwana vechingorarama rimwe ramazuva munozowa motorangarirwawo kuti avagauri vane makonde vabadziki nekuda kuti nhoroondo inenge yaita saka ndinoda kutendai nevagamuchira pamunenge muchidya zvizvi nyengeterirai vana vana ngavanyengeterwa tinovada panzvimbo tinovada pakereke nyangwe nemadzimai avo tinovadawo kuti vange vari pano zvakare vakapfekawo mabhachi ewani vana vanin'ina vangu vakapfekawo suti sendakamfeka iyi kuzvonose zvakanaka kaizvi